Naiwe Jilimba. Ndoenda ndisina kudya here. Kuenda kwani? Ndiri kuda kuenda kwagaza. Saka ndiri kuda kudya. Mune chikafu here mbo. Iwe ndakakutaura kuti inini kubvira nhasi Tuesday handisi kuzokubikira anything to eat. Iwe ndakakutaurira kudhara. Vamwe madzibaba vatomirira izvozvi. Madzibaba ekuita sei? Tiri kuda kuenda kuti negungano ratinaro tine musangano watinaro saka toda unonoronga magaza tosigadzirisa simbi dzemotikari. Iwewe enda unobikirwa kwagaza. Iwe ndogara ndichikutaurira iwewe kuti zvako zvekuenda kumuchechi yako inoshurwa musoro kudaro so aunyari wakaita seunoshurwa musoro kusvikira wapenya kunge guyo rinokuya dovi. Aunyari kuti ndakakuroora ini. Wakandiroora kuti ndikabvisa mari kumusha kwenyu. Iwewe saka kana usiri kuda kuenda kuchechi yangu yeRoma, inini handisi kuzoenda kuchechi kwako kupostori, ende iwe handisi kuzokubikira futi chikafu chako. Azviite enda unobikirwa kumapostori. Ndo vanobika ikoko. Inini haikukupoku iye. Iwewe go and kukuningirikeni chicken huku. Handisi kuda. Iwe mukadzi wakaita sei kuiwe? Rubbish. Munhu wauri kutaura naye uri kumuziva. Ndakakubvisira mari inini. Uko. Iwe wazvinzwa wachota wakandibvisira mari yekuti ndiuye kupostori kuchechi yako yepostori. Unomboziva kuti musha murume musha mukadzi iwe unotofanirwa kubvisa ningirikini ako esayema zvese zvimagemenzi zvaunopfeka zvene zvimuparavara izvi uye kuchechi kwangu kuRoma. Hazviite izvo. Besides that I'm not cooking for you. Kana usingade peka mumabhegi ako uende kumusha kwenyu chaiko. Handipeke. Iwe uri kuzopeka. Ndati handipeke. Iwe uri kuzopeka mabhegi. Iwe ndiwe chapeka. Ini ndichisara pano nevana. Iwe uchipeka uchienda kwagaza. Kwagaza handimboenda. Ndisina kudya. Ndati ndiri kuda kudya ndonogadzirisa simbi dzemotikari. Uri kuzvinzwa? Enda unodya kwagaza kusvikira wakupinda chechi yangu. Ndopa ndichatanga kukubikira semurume wangu. Iwe unomboziva zvauri kutaura kuti zviri kubva kupi? Soro profitwa every time. Uchiuya nechiprofita mba muno. Nonsense man iwe. Get away man. Get out. Oh. Iwe wakunditi get out. Nonsense. Ukaona murume asingateere mukadzi wake mumasure. Murume iyeye is a troublesome. Iwe mukadzi wakatorasika. Ndakuona kuti wakatorasika. Handiende kuRoma ini. Inini handiende kuRoma. Teera zvakaru. Kana waroorwa nemurume wako, teera zvaanoda mumba. Uri kuzvinzwa? Toita chinhu chimwe chete. Handipfeke gemenzi. Kwete kuti kwako kwangu ndokweiko. Handisi kuzopfeka gemenzi. I'm telling you this. Gemenzi ndora uri kuzopfeka manje. Alrighty. Yeah. Right, so today I'm joined by our very own Maya Zuka. Her real name is Patience Musa, better known as Amai Jilimba. That's on the local drama series called Maoko Matema. Yeah, so apparently this woman has perfected the art of acting as an evil person. Yeah, up to an extent that you can actually get to think that she is evil in real life. Yeah, that's how she has perfected her art. So, ladies and gentlemen, allow me to welcome our very own Maya Zuka in the studio. Hey, Mama, welcome to Power FM, to Gamshire on the film and TV zone. Thank you very much, Elsie. I love you. Alrighty, Mumori says you. Ndiri right chaizo kwa kadini mwana. Ine ndinofara. Basa rakadi. Basa ndroro ameno rainyoresa. Aiwa, isusu tiri kuri donza. Marure kakata. Aiwa, tizi kumbomira. Aiwa, tichatomira nekufa. That's awesome. That's super nice. And right, so I understand that you started acting around 1967, 1986 rather, 1987 thereabouts. Right, so can we simply say that acting chino chakakura chingori mamuri kana kuti magazendra kuchikoro? What can we say about that? Acting chino chakakura chiri mandiri. Sokuti ndichiri ngori mudiki ndisandambotanga zvekuacta izvi. Ndaingori munhu aingofadza muri.
Okay. Ndichingoita tubastaira kana pandaienda kuchikoro ndaiti kana ndaifarira netball steri. Okay. Saka munetball imomo ayo mairi kuiwa angonditi cheta angondida kundikanganisa kava mune bhutsu ndaibva kukava nebhutsu yazvokuti maaudience anenge akuseka zvakanyanya kuti uyo defender uyo akatopengawo zvake uyo. Saka ndiri munhu aingofadza mhuri zvakanyanya. Saka ndakangokura ndichizvida. Nanhasi muropa rangu iri rinongozvida zvokuti ndikaita 2 weeks ndisina kushuta ndinonzwa kuti all right, but Diana Gazo, nature, talent, renyu, acting, for you to be the Mai Azuka that we know today. Akazoti zvinyatsosvika chaipo zvekusvika pakubuda on the national television, on our ZBC TV. Ndiani? Inini ndakainspirwa nema-directors akati one day. Andakashanda nawo kubvira paZBC tichina namusasa tichibva tichienda kunana Dorothy tichienda kunana Lucy. Ma-directors esiwe ndakashanda nawo vanaitai kakuwe vana Aroni Chiundura Mwoyo vana mudhara uyu vakawanda vakawanda zvakanyanya. Saka vakawandisa ndovakazoita kuti zvinge zviri pazvave izvezvi. Aiwa unyanzvi ihwohwo akatozonyatsokononzvereka zvakanyanya nevanhu ivavo. Asi munhu wandakazoramba ndinaye kwenguva yakareba mudirecting iyoyo ndiitai kakuwe. Aiwa takamboita madrama akati one day ainyora achidirecta iye pachake. And then ndine vamwe vekunze zvakaita vanaijike vakandiinspire futi kuti ndinge ndichido kuti vaigoti paseti ipapo mama you are talented, mama you are talented tichiacta nemanigerians. Saka zvinhu zvese izvozvo zvakandiinspire zvakaita kuti neruzhinji kana uri murodhi unotonyatsoona kuti vanhu vari kugashira mitambo yatiri kutamba through ma-audience vanhu ma-fans ari murodhi. Unotongoona kutoti netuvana kwakadai vaona uenda kukwazisai. Saka unobva waziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zviri kudiwa nevanhu. I remember tichienda kunze nerimwe film redu kuMalawi tikanowina award. Zvakandiinspire futi izvozvo kuti shuwa ndiri kune imwe nyika ndotoonekwawo ndiri munhu anogona. Saka ndinonzwa kutenda Mwari. Alrighty, so locally right here muZimbabwe vatingati makakura muchiona pachivhitivhiti paTV ndianani? The late uyu Stembeni Makawa munhu aindinspire. Kana kazhinji ndaiacta naye so wainzwa achituka kana paseti so ukateerera kakutuka kaikuita ikako kanhu kaikubatsira mukugrowa talendi yako. Then ndine mwezve Kasiyandima munhu uyo wekuti tinetenge vanhu vazhinji vanototi tiri murume nemukadzi. Kana vakatarisa panaja Preza Kasiyandima nyatso kana muacting yedu mukaitarisa naKasiyandima yakakononzverwa yakaita sevana vandiri kukura navo zvakaita zichare dhafu iri. Unotoona kuti ndiri kuvaguruma vana ava vachinyatsotora macharacters anenge ana Kasiyandima iwayo zvichinyatsobva zvanyatsoita kuti acting yangu ndinzwe kutoifarira nokuti vana ivava futi vari kupinda muvanhu vakuru vari kukura vakakura kare. That's awesome. That's nice. And out of the country makakura mchionana nani? Vandakakura ndichiona muvekunze. Vekunze kwenyika. Vana Uche. Vana Uchi. Vana Ejike. Ndo vamwe vanhu vandaingoedza kuti mafilmu avanoacta
ndinge ndinawo because ndakamboshanda navo kazhinji ndinovafarira. Ndachingoti muchatauro Mai Azuka. Mai Azuka ndichitimu chacho ichocho ndo chitimu chacho. Amai Azuka ivavavoka but ndovafarira zitereke asi ndakuvakunda kupenga. Alright, so tingati makakura mchivaona here Mai Azuka. Zvakanyanya ndakakura nchivaona zvakanyanya. Yeah. Saka makadzidza kubva kwaari, especially Mai Azuka. Ndakadzidza ari munhu anopfeka bhuku. Script yake anoipfeka so. Oita zvinhu zviri kuitwa zviri kudiwa nescript. Zviya zvekutoti munototi amai ava is evil. Mai ava is evil. Yet the real character yake inenge isiri saizvozvo but munhu atopfeka chibhuku story. All right, so do you remember your first breakthrough role? Kana kuti pamaka actor drama ramaka actor rakaita kuti vanhu vatange kunyatsoziva kuti muZimbabwe pane vanonzi Amai Jilimba, pana Amai Azuka muZimbabwe. Mucharangarira here drama iroro? Madrama akandipambira akati one day. Maoko matema yakandipambiri yakanyanyisisa. Papa ndeyamai manje ke? Ndeyamanje manje. Koita ana zuku. Zuku. Ndakanga ndiri chiremba ipapo, ndiri doctor ende ndakafitwa neuchiremba zingatomboi. Zvinhu zvakaima madrama iwaya akudhara. Then vana maimbodei. Kana kurauone inanhasi iri kungonetsa vanhu vanongoti mbuya kurauone nokuti vachiri kungorangarira ivo kandaita kuna kura ikakaya. Sasa tingati here kurauone ndo yakaita kuti munge muri zvamuri nhasi, for you to have a name that you have in the film industry right in the country, hatingakwanisa kudaro? Tinogona kutodaro nekuti rimwe redhirama rakaita mukurumbira wakanyanya ende riine dzidziso yakanyanya, saka mukurumbira hwaro wakapa dzidziso kuvanhu vakawanda. Kune vamwe waitozviita ivo kuvana vakasiyiwa. Saka rimwe redhirama rakadini rakandipa mukurumbira koya rine ramaimekiria rakaita futi mukurumbira waityisa zvakanyanya. Rakaita mukurumbira iroro. All right, so I do understand that you've so far featured on over 200 dramas and short films. Yes. So can we safely say kuti zviri kubhadhara, you're making a living out of it? Can we safely say that? Kazhinji kana tiri muacting tinotaura tichiti chinhu chinonzi acting kuti uzoti iwewe wakuita mari unenge wagadzira zita. Saka semanhingi avo muri kuonayo akandipa kugadzira zita kwekuti kambani inogona kundidedza kuti tiitirewo advert, ndo pandichanhonga mari. Ngeyo zvakawanda zvatinokwanisa kuita muacting. Uyai muite MC, uyai mutirayiridzirewo vanhu kuchechi kwedu. All those things unenge uchiwana matoken aunenge uchiwanawo ikoko. Kuwana kwaunenge uchiita mari muacting ikoko. Right, so koya kuti isusu tinenge tingotarisirawo kuti seZimbabwe ino iyi yedu isusu tiwanewo mukana wokuti titengewo dzimotikari nenyaya yekuacta, tigonewo kuvaka dzimba nenhau yekuacta, nokuti ipapo ndo pachiri kuleka, tichiri kumasure zvakanyanya kuti titi zveshuwa mwana uyu ndamuguruma azotenga motikari. So what do you think needs to be done in our film industry kuti musvike ipapo, buying cars, buying houses as an actor? Inini ndichifunga kuti tirangarirwe. Vakuru vedu vari kumusoro ikoko vangoitibata sevana vavaburitsa mudumbu mavo kuti shuwa neunyanzvi hwaita Amai Jilimba. Uye Amai Jilimba munhu ane passion, munhu ane chido nebasa rake rekuacta, asi Amai Jilimba havana chinhu. Saka with all that isusu tine tichitarisirawo kuti vakuru vedu kana vatinopa content vatirangarirewo kuti tiri vanhu
vakangoita sevana vavakaburitsa mudumbu ravo. All right, so I do understand that you are often likened to Mai Azuka. Kazhinji kacho vanhu vanokufananidzai naMai Azuka. How does that make you feel? Zvinokuita kuti mufile sei pamunonzwa vanhu vachikuti Mai Azuka, Mai Azuka, Mai Azuka. How do you feel? Inini I feel very happy nekudedzwa zita iroro. Kazhinji handisirini ndakazvipa zita rekuti Azuka, ndivo vanhu. Nyika yese ndiyo vakaona kuti ndakakodzera kunzarwa. Saka zvakadaro zvinondipa manyukunyuku ekuti ndinoburitsa character ye script randinenge ndinaro. Mutambo watinenge tinawo character ndinoiburitsa. Alrighty, right. So on set we know you as a tough, arrogant, selfish, a rude person. When you are in front of the camera. But what kind of a person are you in real life? Inini ndoda kuti semwana uyu chalewa ndauya naye kauti ambomumbomupa mukana wokutsanangura ipapo kuti munhu wamunogarisana naye uyu munhu akaita sei. Ndokunge anotaura chokwadi, usazonyeva. Ndakutaura chokwadi. What kind of a person is Amai Jilimba in real life? Amai Jilimba ava kwandiri ndichatanga kuvaziva zvakanditorera nguva DJ ndikati amai vane utsinya. Amai ava ivhu konei maidaro zvavai ndichivaona paTV fanika padhirama iroro anakura uoni ndakati ndichizovaona live kuti ndivaendere ndichitoda kutanga kuacta kuti zvinoitwa sei. I think ndinenge ndakatora 2 months ndisati ndasvika, but pandikazovaona she is a free spirit person. Amai ava amai ava vane rudo, zvavanoacta hazvisirizvo zvavari. Amai Jilimba zvakatosiyana, is just an acting chat zveuivhu. Asi ukavaona kuti ndaona ivhu ende zvavanoita zvakafanana naPatience Asuka ende vakabva vapiwa mazita akafanana naMai Azuka vekuNigeria. All right. Yes. Ndoda kuwedzera mwana zvaari kutaura. Okay. Inini moyo wangu inini Amai Jilimba ndinoda vanhu zvakanyanya. Ende kuda kwangu vanhu ndinogashira even nezvichemo zvavanenge vainazvo. Kunga kunetsana chaiko mudzimba kana mumafamilies chaimo. Ndine mafamilies akawanda andabatanidza nekuda vanhu kuti ndakudzidzisa pakati penyu hapana ari right hapana ari wrong, asi tiri kuenda parong'ness iri nyaya, tiri kuenda pakati penyaya. Ndotodzidzisa vanhu, ndotoona kutoti vanhu vakubatana. Saka inini handisarudze zvekuti munhu uyu haana chinhu kana kuti ane chinhu. Ende handina ruchiya rwokuti ndini munhu uyu wandiri kubatana naye ane zvinhu zvakawanda saka achandikamurira. Ndinoda chete munhu semunhu. Ndinonzwa kunzwa kuda munhu anondidawo ndinomuda. Right, so in case you're just joining us, hanging out with our very own Mai Azuka. We know her as Amai Jilimba, that's on the social media street. So we're going to be taking a short break, coming back after this short commercial break. Mommy, I'm really hungry. Okay, my baby, just give me a few minutes. Oh no, I can't cook. There's no electricity. This calls for... Dial a delivery. Order for chicken in and pizza in. Oh, thank goodness. You just saved the day. Whenever you're feeling hungry, too busy to leave work, or just don't feel like cooking, you don't have to worry because your favorite meal is just a tap away. Download the Dial a Delivery app today and have your favorite food delivered to your doorstep, ready for you to enjoy. Dial a Delivery. We speak fluently in food.
light up the fire and enjoy the ultimate braai experience with our backyard braai promotion. Get quality braai meat from Texas Meat Market, Texas Meats, and AMP Factory Shop and be in the running to win big. Chisa Nyama Chisa in our backyard braai promotion. See in store for more details. Hashtag WeITGoche. So time check, it is 10 minutes away from the news at 2 p.m. That is your time. Kiss and joining us with the Film and TV zone on a Tuesday. And today I'm hanging out with Amai Jilimba, aka Maya Zuka. So it's Creamy In, of course, some exciting news for everyone. We are saying Creamy In is happy to announce that the Creamy In Avondale branch has reopened. We with a fresh new look. So come through and enjoy your delicious ice cream treats. Get yourself our double thick 350 Muse milkshake special for only $2. Available on vanilla, strawberry, chocolate and lime flavors. And this is also available for the whole week as we are celebrating our first customers. Our first customers are for supporting us. So don't be left out. Hashtag Creamy In Enjoy Life. So in case you've got some more questions for our very own Maya Zuka, 0712831172. That's the official WhatsApp platform number right here in the studio. Right, so Amai Jilimba, we often hear stories about barter trade happening in the film industries. In the film industry, that is whereby a certain director or a certain writer will be like, if you want to play a certain role, you are supposed to do this so and so with me, and then you can get the role. So I don't know if you've ever been in such a situation. Kuti director with film ananga chiti when you kana uchida kuita the lead actor papa drama iri ngatitange tadai so I don't know, have you ever been in such a situation? Isusu kwatakabva nako kuma 8 days ko atina kumbowana madirectors akaipa kudaro. Asi patakazenge takunojitika uko takangoona vana vachingofarisa. So tinoona vana vachifarisa paproduction zviya zvokuti unotoshamisika kuti ko what's going on, kana kuti wotozozvuva director uye wotomuudza kuti imi baba munoziva here kuti muri mumiririri, kana makadai muri mumiririri wemhuri. Saka zvimwe zvinhu hazvifanirwa kunge zvichidini zvichiitika muchiita muchidaro. Saka tinozviona zvichiitwa, asi kwandiri ini samai Zuka, Amai Jilimba, handina kumbozvipa allowance yakadaro. Kana kuti ndimbonzi inini ndakazombobhadhariswa role yandakapiwa nenhau yekuti ndabhadhariswa kana nemari kana kuti munyati iwoyo munyati iwoyo hakuna zvakadaro nokuti vanhu vatotiona seshumba idori nzvowega. Saka handigoni kuita zvinhu zvakadaro because ndoziva kuti talent haife yakaenderera mberi nebarter trade iyoyo yetype iyoyo. Nokuti pamunenge muchingo makuda kunoita semapisa stereki munozoona kuti tagumburana marambana. Production apa ine yapakati pekushutwa imakutorambana zvakutoreva kuti matovhiringa process yeproduction. Saka ini ndinozviramba izvo zvokuti hazvifanirwa kunge zvichiitika. Baba zviri kuitika asi ngazvimire. Ngazvimira ipapo. Ngazvitomira. Alrighty. So this one says, how old is Maya Zuka? Inini ningirikini birthday rangu riri musi wa 29 January. Okay. Asi handisichaziva kuti makore angu mangani. You don't know the year. All right, she was born on the 29th of January, and anzi munogonesa murambe makadaro is my Pavel. That's where the message is coming from. Anzi euti muri say towaziva too much pa food court apo. That's what the message is saying. All right, so this one says, LT, can you please ask Amai Jilimba kuti is she open to work with us pa my videos as my upcoming artist? Yeah,
zvakanyanya ndinofarira vanhu saka ndakuudzai izvozvi nditori nema-upcoming andiri kutotraina kazhinji ndiri kuvaisa mumaskits mukatarisa pafacebook page rangu rakanzi Amai Jilimba skits, YouTube page yangu yakanzi Amai Jilimba skits. Ndine ma-upcoming artists mazhinji ese iwo aya vandiri kutraina vakutopisa vakutogona vatokutonziwo vese ivo vana charedhafu ma-upcoming. Saka asi hatichatovati ma-upcoming vatone mbiri izvozvi vakutodedzwa kunzi uyai nadhafu muite MC muina dhafu saka tiri kunzwa tichingofara vanhu ndinovada. Okay, so apart from acting, what else do you do? Inini ndinoita zvinhu zvakati wandei mukurarama kuitira kuti zvandiri kutaura izvo kuti acting medu kazhinji mari munenge musina, saka kuti tisumudze mutambo ndizodedza vana ava ndinoenda toshanda. Saka inini ndiri cross border, ndinotengesa mashitsi, macover bed, maflisi, mahembe zvese and again ndiri herbalist. Okay. Ndinorapa nema-natural herbs. Zvakanyanya zvokutoti wandabata ndabata. Okay. Handitombonzwa achicomplain asi kutofara kutoti mufunge I'm well ndakarapwa zvatoright. And ndiri magwejegweje futi ndinoita zvemascrape. Okay. Saka ndinoita zve-scrap metal ndichingo cleanawo macompanies anenge aine tsvina yemasimbi kwete yemapepa ndichinoita zvatoita. Osa makafana vai vanenge vachi tinotenga masimbi ndini wacho ndinotenga masimbi. All right, so can you tell us about your family? Are you married? How many kids do you have? I've got 3 kids. Asi ndine vamwewo vana vangu vandakachengetawo muunherera vandinavo vandinochengetawo. Saka pakuzvara vana vangu ndakazvara vana 3. Okay. Asi so far ndinotori netuvana tumwe that you take care of. That's nice. And how does it feel to be a celebrity? Town, how does that make you feel? Ndinofara zisingaite ende kazhinji vanotondipa mari. Unotoona kuti parobot chaipa chimira munhu masuka mirai apo ndichipiwa $100. All right. Pabasa pangu pandoshandira handiswere nenzara ndinoswera ndichingofidwa chete saka ndinonzwa kufara nokuti ndine ndichiita chinhu chavari kufarira saka vachizodedzera vachifara kudaro. But doesn't fame get in your head? Celebrity I can't do this. Doesn't fame get in your head? Pane zvimwe zvinhu zvekuti inini secelebrity handiite. Sezvipi? Pane umwe unonyadzisa handiti munozviziva. Wekuti inini semurayiridzi womuri kuita actor kurayiridza ndiri murayiridzi. Handifanirwe kuoneka ndiri panzvimbo dzinonyadzisa kana kuti ndichiita zvinhu zvinonyadzisa. Aiwa inini ndiri munhu uya anofanirwa kunge aine dignity yakanaka yekuti inoyemurika yekuti kana daimurika uye for counseling kuna Amai Jilimba vane vachiziva kuti neni tiri kuenda kumunhu ane hunhu wakanaka. Handidhakwe kubhawa. I thought we were not dark. I thought you were a drunkard. Ndinoenda kuchechi kuRoman Catholic Church. Oh, is it? Father vangu vari father netekwa paNew Highfield. So ndinovarespecta father vangu. Ndine ndichinzwa kuti zvavanotidzidzisa muchechi ndofanirwa kuzvirarama mazviri. Saka ndinofara hangu nevanhu zvokuti ndinofara ndogona kufara but handizosvika palevel inonyadzisa. Alrighty, my Jilimba, thank you for coming through. Unfortunately, we're running out of time. So, vanhu kana uchida kufonera vanokubata ipapi? Pa 0775 274 581. Pa Facebook page Amai Jilimba skits. Then pa YouTube page tinoida support ipapo zvakanyanya pa YouTube.
Amai Jilimba skits again. Okay. Then Pazet TV. Okay. Pazet TV munotiona futi papo tiri T. All right, thank you for 3K TV zvese munoda tiri T. All right, thank you for coming through, Mama. Okay. All right, it is Power FM Zimbabwe Broadcasting Corporation time check. It's 2 p.m. It's now time for the news.